Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Yangu nyaya mukoma yakamira sekudai so. Inini hongu ndinoda kureurura kuti mudzimai wangu ndakambomuhurirawo ndainge ndichita gumbo mumba gumbo panze. Izvi mukoma ndakazotozvidzidzira mushure mekunge ndatangawo kushanda pane rimwe prazi. Before ndisati ndatanga kushanda mumaprazi ndainge ndiri munhu ainge achitongozvidira mhuri yake, but it all changed mushure mekunge ndatanga kushanda pane rimwe prazi. Saka zvakazotanga kuitika mukoma ndezvekuti inini painge paine umwe mukadzi uyo wandainge ndichishanda naye zviya zvekuti throughout the day amai ava ndaingoswera ndiinavo. Sometimes taikwanisa kungotakurwa nemurungu tobva tazongonzi tinge tichienda kunoshanda on our own. Saka taizoti tiri ikoko mukoma semunhukadzi nemunhurume taizongotanga kungotaura nyaya dzerudo. Ivo amai ava nyaya dzeunhubu vainge vachidzifarira. Kuzodzamara mukoma Nashi tazotanga kudanana, but pane zvimwe zvinhu zvakazoitika zvekuti ndega mukoma ndakabva ndazosvipa izvi zvekuita gumbo mumba gumbo panze. Zvakaitika mudzimai wangu ainge aenda kumusha, saka paprazi apa pakabva pazotanga kunetsa nyaya yemapepa. Everyone achingonzi aifanira kuti ange achiita passport. Murume wangu ainge mudzimai wangu ainge asina passport and inini passport ndainge ndiinayo. So mudzimai wangu akabva azoenda nerimwe group revanhukadzi vachienda kunotora mapassports avo kumusha. Then iye murume waamai ava nayewo akabva azoenda because murungu ainge akataima kuti vanhu vakaenda 1 week vakanoapply, then the following week vamwe voenda vonoapply. Wangu mudzimai ainge asati adzoka because ndaifanira kuti ndinge ndichizomutumidzira mari. Saka the moment yakangoenda murume wacho ndakabva ndaona kuti let me delay a little bit ndimbonyatsokunzwanana navo amai ava. Saka each and every night ndaiti kana ndataimira vanhu vose kana varara ndaibva ndanyahwaira zvangu ndoita sekunge ndiri kuenda kutoilet, ivo vanenge vakatovhura zvavo door ravo because door ravo ndiro rainge riri rekupedzisira pakomboni pedu. Then ndaibva ndazongopinda mumba mavo amai ava mushure mekunge ndaona kuti zveshuwa hakuna kana munhu ari kundiona. Saka mukoma takati taita mazuva inini ndichingonoraramo mumba mavo umo. There was a day mukoma Nashi pandakazomuka ndakamonererwa gumbo rangu nenyoka. Zvinhu zvekuti nanhasi mukoma zvinotondinetsa kuti how come ndakazomuka ndakamonererwa gumbo rangu nenyoka apo tainge takarara pambedha. Nyoka iyi kuti nditi inyoka naturally nyoka yaMwari, haiwa ipapo ndinopikisana napo because nyoka iyi yainge iri cobra. Ingadai yakanditema nyoka iyi, but iyo mukoma yakatondimonerera pagumbo ndokubva yatoti zii zvayo. Saka inini ndakazoti ndiri kuhope ndakabva ndatanga kunzwa kuti painge paine chimwe chinhu chainge chichinyanyisa kutonhora kumakumbo kwangu. Ndakabva ndazonzwa kuti kwainge kuine chimwe chinhu chainge chichinyanyisa kutonhorera kumakumbo kwangu uku. Saka ndakabva ndafungidzira kuti zvimwe kuda mukadzi uyu ainge andikwevera machira ose sezvo ainge aine mavato. Asi mukoma ndakati ndichinomuka so iyo nyoka iyi yakabva yasimudza musoro wayo. Ndakaridza mhere mukoma Nashi kukanganwa kuti ndainge ndiri mumba memukadzi uyu. Fortunate enough it was so late at night zvekuti hakuna kana akambondinzwa. Mukoma Nashi ndakazvizunza nyoka iyi yakatomboramba yakanamirira pagumbo rangu. Mukadzi uyu achitsvaka chekuti ange achiirova nayo nyoka iyi ndokubva yazongozvisunungura. Mushure mekunge yazvisunungura nyoka iyi ndokubva yatongotanga kutongofamba zvayo ikabva yamboramba zvayo yakangonamirana nemadziro. Tose takapera kana power mukoma Nashi ndokubva yazongotsvaka pekubuda napo. Payakazowana pekubuda napo mukoma yakaita imwe speed so ndokubva yangokaruka yatonyangarika. Takati taona zvinhu izvi mukoma inini nemukadzi uyu takabva tangoita chitsidzo chekuti never again. Kunyange zvedu tainge tanyatsokudanana tanzwanana muropa, but takabva tazviudza kuti awa ainge ari mashura. Nanhasi nyaya iyi mukoma hakuna umwe munhu anoiziva paprazi apa kunze kwangu navo amai ivavo.
Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Asi zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma Nashi ndiri murume wechikwambo. Ende ndakateketererwa zita rangu pachikwambo nababa vangu vasati vashaika. Zvinhu izvi pandakanzwa zvichitaurwa, like pandainge ndichikura, ndaiwanzokunzwa amai vangu vaiwanzo kuti uyu haafi akaroora uyu, nekuti akatoroora kudhara. Ende pamba paiwanzo kuti pakauya vanhu vanenge vachiita majokes like vachingoti mukwasha, saka amai vangu vaibva vatotsamwa vobva vati, ko munogoti mwana wangu mukwasha wenyu seiko, nekuti iye takatomurodza kudhara, akatoroora kudhara, saka wai muchiti mwana wangu mukwasha wenyu achazoroora mwana wenyu, nekuti muchazotsamwisa mudzimai wake. Saka vanhu vazhinji zvinhu izvi vaingofungidzira kuti amai vangu munhu ainge achingojoga, but nekukura mukoma Nashi pastage iya yekuti sevakomana taitanga kurota uchiita bonde either nemusikana waunenge uchichiva kana kuti any random woman. Mukoma, inini kuhope kwangu ndaitorota kuchitoya umwe mukadzi uyu ndainge ndakatombosangana naye ndichifudza mombe. Mukadzi uyu zvaakangoita ndezvekuti akangokaruka angobuda from nowhere. Mukadzi uyu ndokubva atofambisa, but akangonditarisa ka1 ndokubva atongoramba achingofambisa. Saka ndakangoti mavha iyi haityi kuti inge ichifamba iri yoga munzvimbo yakadai. Ndokubva vatofambisa mai vaya vakabva varamba vachingoenderera mberi nerwendo rwavo. But amai ava mukoma, kunyange zvangu ndainge ndichiri mukomana wechidiki, but amai ava vainge vaine rumwe runako rwainge rusiri normal at all. Izvo kwaane mukoma Nashi, amai ava vainge vatori chikwambo chevabereki vangu, chikwambo chainge chichishandiswa nevabereki vangu sedivisi ravo iro ravaishandisa pakuchengetedza musha, zvekare nekuita kuti vange vachikwanisa kuzowana gohwo rakakurisisa kudarikidza makohwero ainge achiita vamwe vanhu vemunharaunda. Because kwedu kwandinobva inini kwainge kuine mukurumbira wevanhu vainge vachiita zvezva zvekuti iwewe kana ukarima unotanga warimira uyo anenge aine munda unenge uri panext newe, kunyange pakuzonokohwa iwewe waitanga wamukohwera, ende unenge uchitomukohwera mumunda mako, zvekuti munenge muchizongonetsekana kuti why is it kana uri hupfu hunenge huchingokasika kupera. So vabereki vangu pavakanotora chikwambo chavo ichi vainge vachida kuti chinge chichizovachengetedza zvekare nekuvarimira. So baba vangu pavakazoshaika, chinhu ichi ndipo pachakabva chazonyanyisa kutanga kuita bonde neni, zvekutoti mukoma Nashi ndainge ndava kusatorara nehanzvadzi dzangu nekuti pamba tainge tisina dzimba dzainge dzakawanda. Saka amai vakazoti inini ndinge ndichizorara navo mubedroom mavo. This was after ndatanga kuexperiensa zviya zvekuti kana ndakarara pandinomuka sikarudzi yangu inenge yakatoburitswa panze, as in kana ndakapfeka shoti riya raitovhurwa zip, then sikarudzi yangu yobva yatoti twi kumira. Saka pane pamwe amai pavakazongokaruka vapinda mukitchen makuseniseni, hamenowo kuti amai vakapinda sei mukitchen, nekuti pavakapinda mukitchen hanzvadzi dzangu dzose dzakangoramba kaita kufa nehope. Ende kupinda kwavakaita mukitchen ivo amai vakabva vati, ko munogorara seiko musina kukiya door? But mukoma, nekutya kwatainge tichiita taiti kana takiya door taibva tazotora tobva tazokungurutsa rimwe zidhiramu. Mudhiramu umu ndo mainge muchigara chibage zvekare nehupfu, saka rairema zidhiramu iroro. Taiitira kuti kana munhu akazozama kuda kutipindira mumba taibva tazomunzwa. But amai ameno kuti zvinhu zvese izvi vakazvishifta sei, nekuti pandakazomuka vainge vatokungurutsa dhiramu iroro vari voga vatoridzorera panzvimbo parainge richigara. Saka vakabva vandimutsa, vakabva vati, ko sikarudzi yako chii chiri kuitika? Neniwo ndichibva ndapepuka ndokubva ndaona kuti sikarudzi yangu yainge yakatoburitswa mushoti umo mandainge ndakapfeka, yakamira kuti twi. Then kubva ipapo amai vangu vakabva vati ivo ndaifanira kuti ndinge ndichizorara navo mubedroom mavo. Ende ivo vachiita zvinhu izvi vaiita sekunge vaida kundiconfusa vachiti unokwanisa kuzogumisidzira warara nehanzvadzi dzako. Saka
mukoma kusvika amai vangu vachizosvika pakufa. Ndairara naamai vangu, ivo amai vairara pamubhedha, inini ndichirara pasi. Asi hope idzodzo mukoma hadzina kana kumbogara dzapera. Dzimwe nguva ndaizotoita zvekuvhunduka mukoma, ndakapfugama, ende ndakapfugama ndichitoita sekunge munhu ari kurara nemunhukadzi. Zvinhu izvi it is still happening to me. Kunyange pandakazoroora mukomanachi for the first time, mukadzi uyo wandainge ndichigara naye, iye akabva atadza kuramba agere neni, nekuti ndainge ndichingoita zvinhu izvozvo zvekuti sometimes ndaikwanisa kuita madzikirira ekuti ndairidza mhere, zvekuti kunyange vemunext door vaitonzwa kutoti pane munhu akabatwa nemadzikirira. Ndaiti kana ndikasaridza mhere, ndaibva ndatopfugama pangava pari pamubhedha, ndobva ndatotanga kutoita sekunge ndiri kuita bonde nemunhukadzi. Saka iye aibva azomuka achinzwa kuti mubhedha unenge uchizungunutswa apa ndinenge ndiri kuhope. Iye akabva azotya nekuda kwezvose izvo zvandainge ndichiita, ndokubva azongonditiza. Akati anditiza mukomanashi, neniwo upenyu hwangu wakabva wazondiomera ndiriko kuZim, ndokubva ndazouyawo kuno kuSouth Africa. Ndakati ndauya kuno kuSouth, ndakabva ndazosangana nemukadzi uyo wandichigere naye kusvika muzuva ranhasi. Saka mukunofamba mukomanashi, sezvo pandainge ndava kuno kuSA ndainge ndava kunyanya kufambira nhau dzekuti ndikwanisewo kuwana basa, because zimunyama racho randainge ndichiita it was just too much. Saka mukunofamba ndipo pandakabva ndazoudzwa kuti inini handitobvumidzwi kuti ndinge ndichiroora, ende hanzi kutoitawo kwandakaita mwana hanzi inyasha dzaMwari. Handaifanira kuti ndinge ndichiita mwana because wangu mukadzi uyo wandakapiwa nevabereki vangu hanzi already akatozadza pamusha nevana, zvichireva kuti inini nechikwambo ichi takazvara vana. Zvivana zvacho izvo nazvo zvidhoma, zvivana zvacho zvinoreva kuti zvichangoramba zvichingotenderera mudzinza forever. So mukomanashi, mukunofamba imomo ndimo mandakabva ndazongopiwawo kundiso yakazoitawo kuti ndinge ndichizowanawo mudzimai uyo wandigere naye, uyo akazondizvarira mwana. But dambudziko randiinaro nderekuti mudzimai wangu uyu iye haatozvizivi kuti inini ndakaitirwa mhiko nevabereki vangu, haazvizivi kuti inini ndiri murume wechikwambo. Saka mubvunzo wangu ndewekuti ndomuudza here mudzimai wangu, oro ndongoramba ndichingofighta for my battles. Saka inini kuti ndinge ndichiziva kuti zvinhu zvava kuda kutanga kundiomera, chispiriti ichi pachinenge chava kuda kuuya kuzondiafekta, ndinotanga kuzwa kuswinyiwa uku kumagadziko kwangu. Pakati pemagadziko angu apa panoswinya zvekuti mukomanashi ndinokwenya, ndichakwenyazve pachingoswinya kudaro. Saka pane umwe muprofita akangonditi kana ndikanzwa paswinya kudaro ndinobva ndatora salt iya yemagodo ndobva ndangopfekera ikoko uko kwakavanzika mukomanashi, then kuswinya kuya kunobva kwapera. Saka kana ndikangogara ndanzwa kuchiswinya kudaro ndinobva ndatoziva kutoti zvemaspiritual attack zvinenge zvatotanga. Ndinotomboita a very long period of time mukomanashi ndichirohwa nemadzikirira, ndichirota ndichiita bonde nemukadzi uyo wandakambosangana naye ndichirisa mombe musango. Anobva auya kwandiri achiita bonde neni, ende kana achiita bonde neni mukoma anobva andipedza mafeelings zviya zvekuti kunyange kana ndakatarisa mudzimai wangu ndinobva ndanzwa ndisina kana feeling nayewo mukadzi wangu haatombozvinzwisisi kuti why is it sometimes ndichiita turned on turned off turned on turned off inhau yekuti I am fighting for my battles. Saka handiziviwo mukomanashi kuti zvinhu zvakadai so kana ndikaudza mukadzi uyu wandigere naye kuti inini I am a spiritual husband, ndine mukadzi wangu wandakapiwa nevabereki vangu vasati vashaika chikwambo chavo icho chainge chichivarimira zvekare nekuzovakohwera, handizozviparadziri here marriage yangu because I have such bad experience because my ex-wife kubva zvandakazomuudza kuti I have been experiencing these things kubva ndichiri mukomana wechidiki ende vabereki vangu vakabata. Iye akabva aita sekunge she wanted to become a supportive woman, but akabva anditiza, akandirwadzisa mukoma because paakanditiza akabva atondibira nechitupa changu. Why akandibira chitupa changu I do not even understand, but kwaakandisvitsa mukoma with pain kwainge kuri
kure. I then recovered zvangu ndokubva Mwari vazondiwanira zvavo nyasha, ndikabva ndazowana mukadzi uyo akazondizvarira, kunyange zvazvo zvainge zvakanzi ndaisafanira kuti ndinge ndichizoita mwana. Saka dambudziko rangu ndiroro mukomanashe wangu. I am fighting for my battles. Kuchechi ndinoenda zvangu, but mukadzi wangu ari kungorarama ari murima. Inini I feel as if zvandiri kuita ndiri kuchengetedzawo marriage yangu. Please ndibatsireiwo. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngativabatsireiwo mucomment section mukoma vedu ava. Hanzi inini ndakaitwa murume wechikwambo, apa mukadzi wangu uyo wandinaye pari zvino iye haazvizivi, nekuti ndinotya kuti kana ndikamuzivisa anobva azonditiza sezvandakaitwa neex wife yangu. Please ngativabatsireiwo mucomment section mukoma vedu ava. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yangu yandiinayo yakamira sekudai. Patainge tichiri vana vadiki, but inini I was already all grown up. Pane vamwe bankuru vangu vakazoshaika. Saka bankuru vangu ava pavakashaika mukoma, pane zvimwe zvakaitwa nababa vangu zvekuti nanhasi uno ndinogara ndichingozvibvunza kuti asi baba paya paya kuti havasirivo here baba vakauraya ivo bankuru ava. Zvakaitika ndezvekuti bankuru vakati vachirwara, then baba vakabva vazotenga mbudzi yavo. Musi wavakaslota mbudzi yavo iyi mukoma, mbudzi iyoyo ndiyo yakazotodyiwa zvekare pamariro, because ivo bankuru vakabva vazouya vakabva vazochemerwa pamba pedu, because pamba pedu isusu ndipo pane marinda ana sekuru zvekare vana tete nevamwewo hama dzababa vangu, vose vakavigwa pachuru chimwe. Saka mbudzi iyoyo yakatengwa nababa vangu ivo bankuru pavainge vachangotanga kurwara. Mbudzi iyoyo musi wayakazoslotewa nababa vangu bankuru ndipo pavakabva vazongonzi hanzi vakangokaruka vaita sekunge vainge vadzipwa, hameno kuti chii chakavadzipa. Kusvika bankuru vatanga kustragula zvezve zvekuti hanzi vakasvika pakunofa vachitandadza, vakazvibata pahuro pavo apa vachiita sekunge vainge vaine munhu uyo wavainge vachizama kurwidzana navo. Struggling yakaitwa nabankuru vangu, it was just too much, because bankuru ava vachinofa vakasvika pakuzviitira tsvina, vakazvimesa up apo pavakazotanga kutandadza, nekuti vairatidza kuti ivo vainge vaine munhu wavainge vachirwidzana navo. This was not the only thing mukoma. The other thing that my father did, pavakanzwa zvichinzi bankuru vainge vatanga kurwara, baba vakabva vazoenda ndokubva vanotema huni, vakazadza ngoro nehuni, ende vakazoti vachiburuka mukomo mukoma nengoro yavo vachitinha mombe dzavo dziya vakabva vazopfuura nepamba. Asi pavakapfuura nepamba mukoma, inini naamai tainge takatogara zvedu tiri panze nevaning'ina vangu, then baba vakangopfuurira nepamba vachitoita sekunge vainge vasingatombozivi kuti vari kudarikira pamba, ndokubva vaenda straight vakabva vanoburutsa huni idzodzo vakanodziburutsa pamba pemukoma wavo bankuru, ndokubva vazotoshaika mukoma. Zvinhu izvi zvandakaona zvinhu zvekuti kunyange amai vainge vachingoti kana vakanditarisa vobva vangotarisa zvavo pasi, ende vainge vachingondipa that eye yekuti usataura zvinhu zvakaitwa nababa vako. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi izvi ndo zvakaitwawo nababa vangu, ende pane nyaya iyo yavazoreiza yekuti hanzi bankuru vangu pavakazonoshaya, hanzi bankuru vaita sekunge vainge vaine munhu wavainge vachirwidzana naye. If this thing is ever happened in your family, zvekuti munhu mukuzonofa kwake anenge achiita zvimwe zvinhu zvinotyisa zvekuti munoita sekunge muchamutiza, please come to my inbox and share your own story with me.